kutaurwa weNyimwa sezvakangotaurwa navamarambire kuti gore rino kuchafarwa. Aiwa guys, kumuchato kuri kunaka. Hava vabereki vachipinda vakanaka sezvamangoonawo ende vaperekedze zvese zvazviri on point. Tiri kuti tikagara toti chiko tombomira here kuposta. Aiwa mufaro watinawo wakapetwa kuti Nyathi family yadadisa zvikuru. Guys ka madam boss vanga vachiri kumbopoda vanga vasati vasvika by now tatakangovamirira but pazonyanyisa manje highlight of the moment munongo waziva wani tsvodings aiwa vekwanyati havaiti zvekutamba. Aiwa kwanakidza Joy yaramba kangomira kudai akamira kuti kuwapedza here sota chinhu ichi. Aiwa zvakarongeka. ZBC yabva yapinda ikati hatingambosari pachiitiko chakanaka kudai, so exchange of vows boss G one baby abo guys zvese zvazviri right. Tikuti high quality pictures tiri kuita tichikanda pamwe chete nezvimwe zviri kuitika. 28,000 people are watching. FNB account number yatoiswa vari kuda kukanda magifts. Please guys musaregedza kandai magifts vari kukanda ari mastars kupage kwaNyathi Zimbabwe zvese zviri ikokoko. Isusu tiri kungorova ine engu yatiinayo but zvese munozviwana ikoko kuNyathi family. Aiwa guys kuri kufarwa, hatisi kunyeperana, kuri kufarwa, vari kutamba. Joy guys akachena, gown rake is out of this world. Tiri kufunga kuti achachinja maskadi because zviri kuitika tiri kuona kuti vegown vari pano vari kutenderera. The makeup is on point. Guys zvazoita zvafamba zvakanaka.